Makadii makadii vadiwa vatereri, pachipamwe pachipamwe, ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions pano pachaneo ya Aunty Mamoyo. Guys, ndadzoka futi zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions andauya nawo. Nyaya yandauya nayo pano yakaoma mufunge. Anyway, regai ndingopinda straight munyaya yedu. Hi Aunty Mamoyo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Aunty Mamoyo, inini ndine mudzimai ane makore ati o ekuberekwa. Ndauya kuzoreurura chinhu chiri kundiremera mukati memoyo wangu, but at the same time Aunty Mamoyo andizivi kuti ndingazviregedza sei zvino izvi. Aunty Mamoyo, inini like I said kuti ndiri mudzimai ane makore ati o, right now ndiri kugara kunze kwenyika overseas chaiko, ndiko kwandinoshanda ikoko, but ndiri kuda kutaura confession yangu iyo yezvakamboitikawo pandainge ndichishanda ndiri samaid mujoni, but mujoni umu ndainge ndichishandira umwe muzimba ainobva kuZimbabwe. Aunty Mamoyo, ndakabva kuZimbabwe inini ndichienda kuSouth Africa mushure mekunge ndatsvagirwa basa ne friend yangu achiti izvoni iye sisi vake vainge vachida mubatsiri webasa. Apa pa time iyoyo I was very very desperate, zvino zvainge zvakandiomera. Saka pandakazonosvika kubasa kuya, sisi vachonani vainge vachida munhu ainge ari munhu anga ari rafu ngane humwe hutsinyi husingamboiti. I don't know, maybe vaiinditorera ma advantages here ekuti I was desperate uyezve ndainge ndiri stranded. I don't know. Aunty Mamoyo, mai vaya vakandiudza kuti ndichisvika pamba pavo ndichagara ndichishanda as a stay in. Vainge vachindibatira mari kubva kune iye usavi nekuda kwekuti vainge vachindipa sadza pamba ipapo. Chikafu chandainge ndichidya taitoita konde konde yegrocery kupera kwemwedzi. Then kana vadero ndaizosara ndichihora mari yangu iri kuma 800 rands, but ivo vachindisa pabasa vainge vakanditi patime yacho ndaihora 2,500 rands, but yakazosara yava kuma 800 rands after my deductions ekundideductira mari yekuti izvoni ndinodya chikafu ndinoshandisa mvura uyezve nemagetsi. Well, there was no problem, ndakazvigamuchira izvozvo, but Aunty Mamoyo, pamba apa ndaimukana 3 dzemakuseni, then ndairara na 12 dzemahusiku ndichingoshanda ndakamira chete. Mai ava vainge vasingadi kundishaya apa kana iri seofu chaiyo ndaiita kuinzwira kune vamwe. Inini handina day randaimbopiwa off. Ndaiti kana ndikapiwa off ndaingo offa ndiri pamba ipapo, chandinenge ndisingangoiti chete kuwacha nekuaina musi uyo, but ndinotomuka ndoita majuties ese kuti ndibude gedhe ndainge ndisingabvumidzwe zvamuchose. Vaiti kana vobuda voenda kubasa vaimeka shuwa kuti gedhe ravo vasiya vakatorikia. Aunty Mamoyo, zvinhu izvi zvinhu zvakandishungurudza because ndakati ndakutarisa inini ndakabva ndaona kuti izvoni ndainge ndatova nhapwa chaiyo uyezve amai ava kana vakanditarisa vainge vasingachaoni house helper wavo, but vainge vakutoona chikwambo chaicho. Aunty Mamoyo, ndakazosvika pakubatwa neumwe mweya wainge usina kunaka nekuda kwezvinhu izvi zvandainge ndichitwa namai ava. Zvakaitika ndezvekuti vainge vaine vana vanokwana ivo kuita vana vatatu. Mwana wavo wekutanga anga aine 11 years anga ari mukomana, then wechitwo wachonani anga ane 5 years, wechitwo wachonani anga aine makore anokwana iwo kuita 4 years dzekuberekwa. Then ava vamwe 2 vaibuda voenda kuchikoro, ndaibva ndasara nekaka kadiki ndiko kandaisara nako. Vainge vachiti havasati vakuda kuti kaende kucrash kasati kakunyatso kugona kutaura nekuda kwekuti kumacrash vanhu veko vari very rough, but inini ndakabva ndati ndichakuratidzai kuti chinyi chinonzi rough. Hamusati makambochiona munoti imimi rough yamunondiita ishoma. Zvisinei mwana uya
ainge ari mwana musikana antima moyo ndakabva ndatanga kutora mwana uya ndichimudyisa sikarudzi yangu ndaiti every time pandinenge ndakunzwa kuti ndabatwa nechikara ndaibva ndatora mwana uya ndobva ndatanga hangu kuita bonyora mwana uya ndichimunhanzvisa chunhu changu mwana uya it became a routine yekuti akazosvika pakujaira kuti every day kana ndiina sisi ndikangoona vagara beya kureva kuti ndinofangwa kuti ndinge ndichidya chunhu chavo then ndaibva ndatora maoko ake ndobva ndamapinza kusikarudzi kwangu uku ndaitotora tumaoko twake ndotubvisa nzara ndobva ndatubatisa kusikarudzi kwangu patime iyoyo it was nice and ndaito enjoy chaiko zvekurevesa kwete mbijana but now ndikazvi funga antima moyo moyo wangu unorwadza because mwana iyeye akazombosvika paakarwara akasazikanwa kuti ari kurwara nei akatomboenda akano admitiwa muchipatara kwemwedzi inokwana iyo kuita muviri aingoti kana akadya aibva adurura achichaya achiita manyoka but inini I never mentioned it kuna mai vacho kuti ndizvo zvandainge ndakaita mwana wavo zvino izvi ndichizviita ndakazviita out of pain nekurwadziwa but ndakatozozvidiscover pava paya kuti zvino zvandainge ndichiita ndakakanganisa nekuda kwekuti mwana ainge asina mhosva zvisinei ndakazombogara pamba ipapo 2 more years but kana ivo amai vacho vainge vachinyatsokuzviona kuti munhu uyu something is going on nekuda kwekuti mwana chaiye chaiye ainge asingachatondifariri zvamuchose mhaka nechikonzero chekuti ndandakupota ndichimurova dzimwe dzenguva ndichimushungurudza zvisingaiti kana amai vacho vasipo antima moyo I regret what I did saka ndakazoshanda ndokubva ndawana mari yangu ndikabva ndagadzirisa zvinhu zvekuti ndinge ndichienda kuoverseas ndiko kwandiri as I'm speaking right now but that same behavior ya iyoyo yekudyisa vana vadiki sikarudzi yangu iri kuramba kupera ndiri kutonzwa kuti ndine nguva dzekuti kana ndakarara ndinotombozvifunga but kunoku inhau yekuti pese pandinenge ndichishandira panenge paine makamera antima moyo handizivi kuti ndoita sei uyezve handizivi kuti ringange riri dhimoni here mweya wetsvina here anti handizivi kuti dambudziko chii ndinoziva kuti pamuchaisa nyaya yangu kuvanhu chaunga vamwe ndevachandituka vamwewo ndevachandijaja vamwewo ndevachataurawo zvavachataura but guys vedu wee ndinokumbira kuti mundibatsirewo kuti ndinge ndichioffloader mutoro uyu kubva muhana mangu nekuda kwekuti inini personally I'm regretting ndiri kutoregreta zvisingaiti nezvinhu zvandakaita because ininiwo nditori mai vevana ndakazvara uyezve kana ndikazozvizivawo kuti mwana wangu asangana nemaproblems akaita seiwayo ekuti munhu anenge achimubata the way yandainge ndichibata nayo vana vabhosi vangu zvinhu zvinondirwadza nekuda kwekuti ndinotoziva kuti itori child abuse iyoyo at the same time itori mhosva hombe but ndangouyawo kuti ndizoturuurawo zviri mumwoyo mangu zvimwe pada mwoyo wangu ungawana zororo yo vadiwa vatereri zvakaoma uhu ndohunoi uroyi pasi pezuva hwakapfuura kumwe kuroya kwese kwatingadai tichifunga kuti kuroya zvisinei you can tell us what you think in the comment section guys zvakaoma inini I always tell parents and encourage them kuti guys bataiwo zvevanhu vanoswera nevana venyu zvakanaka nekuda kwekuti munhu uyu uri kumusira upenyu hwemwana wako huri mukati memaoko ake but iwewe at the same time that person uri kumuiltreata uchimubata zviri very rafu saka do you think kuti paunozofuratira iwewe anosara achiitei kuvana vako zvakaoma guys zvakaoma but anyway sister makakanganisa nezvamakaita izvi this is very very wrong it's totally totally wrong hatizvikurudziri zvinhu zvakadai anyway vadiwa vatereri ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera please don't forget to comment like and subscribe.